Mukomana anonzi Blessed Rune Sugeza aiwa onzi otaura zvekare. Panapa ataura mashoko achiti aiwa isusu we have arrived. Zvese vakomana vangaita to deter us or to stop us, but isusu tinotoroti our mission aiwa is almost accomplished. Sandamina mashoko panapa tinoda vakomana vezimu ai vanasimba chikanza panguva ino vachifambira nhau iyi vachida kuzama kubuditsa chokwadi vachinatsokuda kuti macitizens agare aiwa ari muthe bright light and subscribe like or on the bell icon. Timtakana pa Hinduism I donyora chiti. Blessed Kesa makes it clear we have arrived. Usatambe ni simba de vanhu. Don't play with the power of the people. The future message is packaged in this snippet compiled by Simba Chikanza, who writes, 1. My rules, like in the making of the Good Mafia documentary, is to listen to sources, understand their cause, their language, and interpret their song. This is how the Geza story is quickly told. Thomas Kwarubuda panapa chitaura kumana vanasimba chikanza panapa tiri kuona kuti vataura mashoko achiti aiwa the war veteran Blessed Rune Sugeza ataura mashoko achiti we have arrived. Panapa zvakunozovhutidzira vakomana ve31 kuti aiwa in their preparations vakomana vachizama kuda kuita background vachida kuti vakwanise kuatena the 2030 agenda panguva ino. Vachiona mukomana anonzi Geza achiti we have arrived anova a direct threat to their progress. Anova mukomana arinozoratidza kuti ari kufumura chokwadi necorruption yese iri kuitika behind them. Ingotidza mafungo enyu kuti chitiko ichi abvina kumesa kuchimedu dzemafungo enyu. Subscribe, like, turn on the bell icon.